And I'm out. Yes, thank you so much for joining us here live on Sly Media TV. My name is Sylvester Tufumane. We are in Dama Falls here in Rua, where we are at the Lions Gym, where we are going to meet the strongest man in the world who can pull a 30-ton truck using his teeth. So let's hear more from him. But what I can only say is behind me is the Lions Gym, which is in Dama Falls. But what I can say is, yes, you can see a tinder house here, which is the gym for Lions Gym. But what I can only say is, do not despise humble beginnings, because the strongest man came through this gym, and this is where he has his exercises every day. Let's get inside the Lions Gym in Dama Falls and meet the strongest man in the world. Yes, born in Chirezi, Jonathan Moving, the strongest man in Zimbabwe. How did you start to become one of the strongest men in Zimbabwe? Yeah. Yeah. It's too hard to introduce myself. Yes. Ndisozati kuti zvemandiri zvakatanga sei, zvinhu zvakangouya. Zvinhu zvakatanga 2014. Taita mechi wrestling. Ndobva ndakatwa mechi ndichiri pakati. So ndandichiri munhu wanga ane power rakanyanya nenyaya yehasha. Ndabva ndanosheka mota. Ndakatanga nekavhani kadiki. Kandofamba. Then panga pane vanhu vemedia. Ndobva vauya ndikuda kuzodi kuti vakavhe that scenario yekupusha mota. Vamwe vachibva vatoti haune energy kaiwo, rega tikutore video yechidhonza. Then ndo pakatangira jeni yekudhonza. Okay. Ndapedza kudhonza ipapo ndakabva ndati achero gonyeti ndodhonza. Then paka pane umwe mufesi wanga aripo, businessman anga aripo unonzi Mr Chip. Akabva ati inini ndiri Doubting Thomas ndobhilivha ndaona ndobva adi abhadhara mari, handibhadharira mari, tikaenda kurailways warehouse ari parailways. Ndobva ndadhonza. Ndatanga kutodhonza ngariri long nose. For the first time, sina kana experience mukati, without experience. Just ungoti tasangana ndotopula. Ndobva ndapula. Ngati ndobva ndakatangira nekuzwa kuti ndinoshikwanisa. Going back to time immemorial, have you ever been my size? Yeah. Right. Yeah. Size 30. Yeah. Vanhu vaitonditi tiny. Musanjoro. Nenyaya yekuti ndandiri akaslender. Okay. Ndandiri munhu mutete. I was used to compete in marathon. In 42 kilometers, 30 kilometers. So ndandiri munhu anga ari mutete. Zvinhu zvakazouyawo nekukurawo nekuenda uchipera kuathletics. Then energy rare richibva rakonvertwa kuisa kupowerlifting. So tadaro manje, when did you exactly say you turned professional? Yeah, it's 2016, 2017. 2017, let's say 2017. Okay. Yeah. And how do you differentiate kuti ndanga ndiri amateur eshe nda professional? Zvinooneka mamechis andakuindawo mamwe acho anoitawo kuti mhuri yangu iwanewo chauviriwo. Then in terms of training and chero behavior yako unotoona kuti zvasiyana. Wega unotoona kuti wamachuwa. Zvangufanira kutora mwana ari form 1 newe form 6. Maturity yavo yakasiyana, chero kurizena kwavo kwakatosiyana. Yeah. Can you explain to us kuti chicha munoti powerlifting? Because I understand mune zvinhu zvakati one day
mune zvamunoita, and you spoke about powerlifting at the initial stage of this interview. Chamunoti powerlifting muindustry yenyu michi? Powerlifting ndo zvekushanda nemaweights izvi, weightlifting. But weightlifting yangu inini inozonzi powerlifting because zvakasiyana nezvinoita mabodybuilder kana maweightlifter. Zvangu isusu ndezvema strongman zvekuti zvinoenda beyond zvisiri zvekuti mukatarisa mugona kuti munhu haasi normal, uri abnormal. Okay, atidzokerei kunyaya tambotaura nenyaya yekuti kuve professional kwakatangira papi. Ngatitaure nenyaya ye-wrestling career kuti muzonzi maakuqualifya, maakuchipinda imuri wepowerlifting, maakupinda mune wrestling. Zvakauya sei izvozvo? Wrestling, I started wrestling in 2010. From 2010 to 2013 I was in amateur. Then I turned pro in 2016. From 2016 up to now I'm in pro. But I'm facing many challenges. Okay, before we talk about the challenges, ngatipinde mune wrestling career. Pamwe munhu unongo uchingolifta ako kuita zvepowerlifting uchinakirwa. Is there anybody who encourage you kuti dai mamboita zve-wrestling izvi, maybe unogona kungopunzira murume pasuka mupina? Zve-wrestling ndina vakatondi-encourage kuti dai watry this side. Charles Manyuchi ndo the one munhu akanditi dai wadi watora jeni ye-wrestling iri nani. Because takakura titese zvese zveboxing zvichirombo dai. Saka ini nenyaya yekuti body yangu pakuzokurapo yazokasira kuda kuzoti boom. Saka ndabva ndaona kuti kuwrestling kune nezvipower zvandinazvo. Mungoziva chero muri kumombe muchimbotamba paipai unotombonzwa kuti ini ndenge ndirimo. Zvemarules izvi zvimwe zvakanyanya zvogona kundinetsa, asi zvinenge ka street fight ndinomira. Okay. Alright. Saka tiri mapinda manje munyaya ye-wrestling iyoyo, muri kuchirangarira here mutambo wenyu wekutanga kuti wanga muchirovana nani uye makabudirira? Mutambo wangu wekutanga ndichitanga kupinda mu-wrestling ndakatanga kutamba nemukomana ainzi first person is Edward Dembedza. Ranga riri game ranga riri tough kwandiri because nini ndaingova novice, munhu anga angobvawo kumashanga, then ndainga ndangotrainawo nakochi wangu vandigurumawo from zero. Saka game iro ranga riri tough kwandiri, songa nemunhu anga ane experience, asi ndakamuwinira panyaya yekuti indaiva nepower plus ndiri munhu waiva neconfidence, kungova nengoti chinhu choitwa nomumwe munhu handichivhunduki chinhu choitwa nomumwe murume. Okay. Saka mabudirira pamutambo iwoyo wekutanga. Chii chakazoitika muchitanga kuzviona kana kuti nyaya yakabuda munewspaper here? Mumanyewspaper coverage ndatisina coverage zvakanyanya. Asi shamwari dzenyu manje ma-cheerleaders zvisanganisirawo nacoach mahwina mutambo wekutanga, chii chakaitika? Coach vakabva vatanga kutondisimbisa kuti une future pawrestling, ramba uchipesuwa uchitraina, une future. Saka zvinhu zvakandisimbisa pamwana coach wake, mafanzi wakanga aripo. Mafanzi vamwe vaivapo vazhinji iye kuti watamba nemunhu une experience. Ndandisina vanhu vanga vachindifolowa, vanhu vakatoti zviya zvekutoda kutokudhisa kutoti hapana. Saka ini semunhu wanga agara ane sported heart handizvina kundidya mwoyo. Madhamu yangu yaingondisimbisa kuti zvinobuda, let's go, kana matowina kudai kureva kuti ndezvenyu, let's go. Paive nemari here pamutambo wekutanga iwoyo? Panga pasina zvapo tingati mari yakati but yanga iri tournament yanga yakasponsorwa neDoves. Okay. Saka makabuda nemari ipapo? Kaprize kaivapo kake 150 igore ripiro? It's 2012. Right, and then from then on ma-tournaments amakazoita e-wrestling ndapi kana muchiri kuarangarira? Ma-tournaments ndingangotaura ma-best games andakatamba. Pane ndakatamba naTagwirei unonzi Tiger. That game iroro ranga riri tough. Mufana haana body yakanyanya but akadata muslim but aifamba paspeed. Akasimbira mukati? Akasimbira mukati waifamba but
ndakamudyira bones zvangu but munhu waimira chaizvo. Okay. Then ndazoti kunotena pro ndasunga nemukomana anonzi Zikali Arnold. Zikali munhu muhombe sei munhu uri huge. But ndakamupitira panyaya dzechi speed nekutiza tichipinda tobuda then tofinisha game. Ndo mapindira ndakaita. Then ndakuzoenda last year ndakaenda kuma World Chan, ndo zvichiri recent patakabva ipapa patanopinda hedu kuma World Chan tikakwanisa kuzoya nebronze. Okay, toti makorokoto nekuya nebronze apa yanga iri first time yenyu handitika kuti tiite tilevel yemaworld chanika yanga iri first time, but zvekuinda mudhuze muno muAfrica muno vazhinji vanga vakutoziva tainda tichingonodi tinodambura. Dzimwe nyika dzamakaenda mukanodambura ikoko muchina Nigeria, Botswana, kuti Cameroon ndo nyika dzandakaenda, but kwese ikoko ndakakwanisa kuya nemasilver medal. Okay. Tichitasa mari inowanikwawo zvekare mumatournaments iwaya makaipinda muAfrica neyekuchani, zvakamira sei panyaya yemubayiro? Mariwadzi acho akamira sei? Mariwadzi tichitaura zvemariwadzi zvinhu zvakaoma mukoma wangu. Zvinhu zvekuti sport yedu combat sport chinhu chichakaoma kwatiri, because ukaenda sipatakaenda kumachani vanotora wrestling yezawa toiti culture, sport yavo yeculture. Saka kana uchiita iwe uchinzi uri kuita zvenhingi zveculture havana zvekuti unofiwa mari, ndezvekuti uri kuita nemwoyo wako. Iwo chavanokwanisa kusponsa kugadzira ma-air tickets, mahotels chichichi, then upuwa medal rako nekatrophy necertificate. Isi sikatechitoti kana munhu akudzoka kuchani kunana Iran kutofanira kutomirira paairport tiine pfuti takatogadha mari. Zvasiyana mukoma wangu, zvinhu zvakaoma. Ndosaka muchiona chigara chichema nyaya ichi yemasponsors kuti paunoenda kuchireza flag yeZimbabwe mari yandozowana ndinoiwana through mawinning bonus kubva kumasponsors, kwete kuti patournament yandiri ndapinda. Mamwe matournaments atopinda ndekungoroti ndiri kutsvaga exposure, and kana usati wane zita ranyatsoputika kuti uti unodetermina kuti ndinoda mechi rakati rine mari, havazvibudi. Patatanga kutaura pamamuchitaura zvokuti imi nakochi wenyu makaenda, kana tiri mufield yenyu yepowerlifting, kochi anobatsira chii? Kuzina ndichifunga ndikufunga kuti ini masimba angu ndiri padheni zvakatobhadhara. Kana isina wewe ngoti ungumuka une concrete yako uri pauri utoti zvotoita. Zvinoda coach unenge achiziva kuti tikadai workout inoitwa sei, sepapo patachirova apo ndachirova back ndo chinhu chinonyanya kushanda panyaya dzeweightlifting kana dzekupula magonyeti pepa, ndo chinhu chakakosha pamunhu. Chero pawrestling ndo chinhu chinoshanda, because pakuti ndisumudze munhu chirovera munhu pasi ndo pane yese ipapa. Saka zvechida coach unenge achiziva kuti iko zvino tiri kutraina tichidai, wova nadhokta wako unenge achiziva kuti diet yako yakamira so, condition yako iko zvino kana wadai toda kuti tidai, kwete ngoti ndongobva mushanga ndinoti ndakutosumudza. Unozvigadzirira ma-injuries, because simbi dzakanaka dzobuilda, but ukadziita zvechiwaiwai unogadzira injuries. Saka zvinoda vanhu vanenge vane ruzivo, zvinoda vanhu vane ruzivo chaizvo. Chero mota munhu wese unoiziva weigadzira, asi inoda vanhu vanodi vanyazoziva kuti kana iri Subaru kana iri Toyota ndinodai. Saka imi munogona kutotiudzawo kuti vachikuona muchilifta zvamuri kuita izvi munogona kutotaura don't try this at home. Especially maworkouts angu inini mazhinji kana malodhero, ngatiti malodhero andoita inini don't try this at home, because inini ndinoloda chaizvo, ndonzi load more. Muri kutaura zvichika muchiti load more kuti pandongoti ndichingoweka ka ndichingoramba ndichingotopa muchitopa chii masimbi. Alright. Mutaura kwako nemalaymen majournalist tongoziva zveball point. Alright. Pakuloda maweights. Kuloda ndatofunga kuloda 30-tonne truck yemacement. Aiwa, chero izvo makuloda ikoko. Imimi kana mukaona 30-tonne yamugona ona sokuti chero ikaita breakdown mugona kugaira kuti takuda reka toda chichipa, isusu nemuromo wangu ndogona kutoruma tambo tikatodi
totoinda hatina basa nekuti tichawana reka kana kudii totoinda. Ngatidzokere kunyaya iyo yekudhonza ma 30-ton truck. Pamwe muchidhonza nemiromba saka kuti mimi na coach wenyu kutraining munotomboita zvekutraina mazino here kuti nyaya iripo haisi nyaya yekuti totraina mazino. Chinoshandwa paipa chinoita kuti tizodhonza 30-ton kana kuruma gejo nichidhonza tichirima inyaya yekuti ndienda weka neki mutsipa une maworkouts aunoitwa kuti udi usimbe. Togona kuti ndikatoisa kaningako totoloda maweights then tichidai mutsipa wangu nekuchitogaina kana kuti kunoyame muchiti kutunga pasi yevakomana tonoti dhine musoro pasi kutobvisa maoko takadaro kuisa load yangu pamusoro mutsipa une uchitoweka unotosimba. Pekutanga imamboti makaenda kurailway training yemutsipa yanga yapo here nemusana yanga yaitwa here for the first time papasina but ndazobvapo manje ndopa kuchizosongana na coach Dombo vakuchitanga kuti aiwa Mr Strong Mr Matika mwafunga kuti mudai kuti tisazogadzira ma life injury tinofanira kuweka tichidai tisvika apa tichidai imakazvigamuchira sei muchitanga kuudzwa izvozvo na coach? Ma first days zvinoita kuti vakomana vadi kusimuka kwangu vari kutosamboda kuti kundidhisa but nekuzokura muchunhu unoenda uchizoona kuti aiwa vanhu vane ruzivo ende power ndandinaro pari zvino zvatosiyana because ukatarisa ndakatanga ichidhonza wose ko zvino ndakutorova zvisine trailer chero rine load ndakutoruma totoinda chero kwaisa goods train ukatoisa 3 matruck kana 4 totoruma totomanya totoinda. Pakaoma inotovuka kuti kana bhara chairo rinondinetsa. It's only about work hard. Wamunhu unopesiwa nechinhu chaanenge ada usaita munhu unoita give up ramba wakangofocusa nechinhu chako kuti kunyange ukasonga nema difficulties ramba wakadi wangoti ndinobuda chete never give up. Machipuwa pfungwa manje dzekuti munofanira kunge muchitraina saka nyaya yekuzoti kuitwe gym workout yakatanga sei nekuti apa tambotaura zvokunotanga muchingonodhonza handitika pasina training saka kuchizoti wenzi muve ne gym workout ine maroutines amogara muchiita na coach yakazopinda papi hawo? Inyaya yekuti nenyaya yekuti wadhonza ndadhonza ndasungana na coach that video rakaenda viral pa social media saka vanhu vanenge vokomenda vamwe vanenge vachizosoka neoti but body yake aise gym akapera saka zvinokupa kadhatika yake kuti dai ndachinotraina ndisvike level rinoteera. Okay, ndo zvinhu zvakazondipa kuti ndichinetsa kuna coach ndichigara ndichinoka sese zvinoita mwana kana achangotanga ngonyora unoida ngonyora madziro saka ndo nenyaya yanga yavapo wakungoti dai ndadzoka muchimu dai ndavhunza zvinofamba sei. Izvo tiri pana panonzi pa Lions Gym ndizvo? Yeah, this is yakatanga sei uye ndeyani Lions Gym? Yava nemakore ini ndakatoyawo ndichijoina Lions Gym ichingovapo ndiri pwere kuLions Gym asi inoonwa na coach Dombo Ralph Dombo kana kuti Ralph Ndoro. Dombo nderebasa because akaoma moyo okuti ramba uchisumudza ipe nyaya yekuti no pain no gain tinongoinzwawo takarara zvedu kumba kwedu pamasofa vanhu vari vachizotaura kuti kudii pastatement iyo pa no pain no gain. The more yaunofila pain ndo panotangira gain ipapo. Kana ndichingoita zvinhu ndichikusumudza ndatanga kufila pain kureva kuti body haisati yanyatsoweka kusvika pakuti yakugaina asi panotangira pain ipo papaya panenge wakuhwa kuti ndaneta papaya ndo panotangira gain. Saka more pain more gain kureva chero ndikanzwa pain fangu kuramba ndichinjuwa kuti tiwane gain. Atichitarisa nawo ma-challenges mambe maurataura nyaya yema-challenges amunosangana nawo in pursuance of your career ndapo ma-challenges amukusangana ma-challenges achakati wandei mukoma wangu zvinotangira panyaya yesponsorship. Panyaya yesponsorship inyaya hombe inonditira challenge hombe because see kuti inini kuona kwangu so far ndakutosvika parufu pokuti ndakuguma locally hapasina chimwe chinhu chichada kudhonzwa hapasina maweights mamwe andichada kuti nditi ndichaloda because ndakutosvika parufu because chasara ndechekuti muna November tiri kuda kudhonza ndege ende ndiri kuida yakaloda ma Boeing
yamoti ndo yecargo ndo yandiri kuda kudhonza iyayi. But yekuti ndizoenda kuma-world competitions panoda sponsorship. Ndiri kuda kupinda kuma-world strongest men paroda sponsorship. Wasikodiwa ma-subscriptions anodiwa kuti tikwanise kuinda ma-air tickets, ma-accommodations, kiti, diet. Because padiet sediet ndichimwe chinhu chinondiremera mukurarama. Because papowerlifting panoda diet yakati simbei kuti ubalances. Because isusu isi kuti chero kuti ndiwane mari yekuti ndingawana ma-supplements anodiwa ndinganyepa. But zvechitoda kuti pave nasponsor unokwanisa kuti todai. Because kuti tisvike patiri papa, this is raw. Hapana chiripo, ingori nyaya yekuti ndomuka makuseni ndomwa tea yangu ne2 loaves dzangu, 8 eggs dzangu, desa lita remukaka, half chicken, then tototi tarova break, masikati wopinda pasadza, manheru then wodzoka futi pasadza. Saka chinhu chakaoma kuti diet haisi kunyatsodi kubalanza. Mutaura kuti haisi kubalanza imuchirova 2 loaves. 2 loaves. Tuma small. Tuma small. But mazai mangani? Mazai 8. Yeah. Ne-baked beans ipapo? Yeah, zvese techizvida ipapo. Udobidobi hwacho kuti zvinhu zvidi chinyatsokuda. Izvi ndo zvamuri kukwanisa kurova izvo? Ndo zvandiri kukwanisa. Kwanisa kutenga muchinekere? Yeah. Asi zvimwe zvezvidiwa kuwedzera ipapa zvinezvi? Pane zvinodiwawo mukatarisa vana sausage, uchimbochidya chinjawo vana rice, zvinoenderana nediet, mafruits nema-supplements. Because paunojima apa pane ma-tissues mamwe anokuwara. Saka anoda supplement kuti adi. Because you see kuti patodya chikafu papa teti chingotutira pamwe chandechigena pamwe ndogena 2 grams. Okay. Kana pachidiwa protein pamwe unogona kugena 2 grams. Saka ndikawana sap chinhu chekuti chinononanga pachiri kudiwa chaipo. Saka ndiani tokwanisa kuachiva. Pane pana chef anofanira kunge achigona kuita zvinhu zvese izvi mazuva ese. Notunoona kana ivi kubhora anenge ari kwanotozvanzi kuti uya Cristiano Ronaldo haadye izvi, Lionel Messi anodya izvi, asi na Cristiano haazvidyi. Ndo zvakaitawo futi kwenyu here? Ndo zvinofanirwa kuvapo, but nenyaya yekuti homwe inenge yakadi yakaremerwa. Madam ndo anotomira sachef unenge achitomanya unotoziva kuti time dzinoidzi baba kana varipo vanofanirwa kudya zvakati, time inoyi vabuda, kunyange chero vasipo vanotofona wokubvunza kuti aufa. Kupa training kit chii chinodiwa uye chisipo? Training kit tingati training kit angatikoti zvese hapana chiripo. Asi chii chinofanira kunge chiripo? Panototangira panyaya yemanhiki kubva kuboots, ma-tracksuits, ma-tights, ma-t-shirts, ma-gloves emugym, belt resafety, belt rekuti ndishandise pakudhonza patraining yadoita yekudhonza magonyeti kana kudhonza mataya. Panoda belt resafety risingakucheki kana tambo yekuti ndikaisa pamazino haicrackisi mazino, tambo yekuti ndogona kuruma zvakanaka. Saka zvinhu zvakati wandei zvinodiwa, plus gymwo kuti unoku kwakaita kuma-new stands, but toda kuti gym yedu tive ne-recreation center wedu yekuti tovakirwa gym inenge yakakurawo, tichiimprova from that. Tikawana vanhu vanoda kushanda neso gym yedu iyo nyatsodi tikwanise kuti chero ma-youth anenge ari mulocation vawane zvekuita. Woza vamwe vanhu vari kungotora sport sechinhu chekungoti unenge uri munhu usina zvekuita, but itori profession inotoita kuti mhuri yako irarame, iwe uchitorarama uchiita zvaunoita. Saka togona kuzoti tibatsire nevana vari mumastreets kuti vabude kuabhusa madrugs, vamwe vari kutongoita zvechihure, kuti vanhu vakabuda mune izvozvo zvinobatsirika through sport. Ndakuona kuti even mazuva ano kwane mamwe ma-electronic gadgets anodiwa nezvekumaintaina health yemunhu. Mamwe acho anotoverenga nhanoka pakufamba. Imi kwenyu kune zvere zvakadaro zvinodiwa mufield yenyu imimi? Zvinodiwa because ndofanirwa kuti ndisangokura, but cardio yangu inge iri right, because ndombotoitawo zvecardio zvekumuka uchimanya, uchitomboita zvekutombomanya patreadmill nekudidi. Asi muno muri kuona kuti zvinhu zvakadaro handina, kungoshandisa raw kutongoshanda manual. Yeah. Alright, ngatitaure zvekare nenyaya yemazuva ano pane zvimwe here zvamunogona kunge muchidzidza
padande mutande tikutaura nezveinternet zvinokubatsirai mufield yenyu but zvamuri kutadza kunge muchiaccessa nokuda kweinternet connectivity, because I remember World Cup pakaitwa South Africa muno muZimbabwe takainyimwa nekuda kwekuti asina internet connectivity iri fast. Kwenyu kufield zviriko here vanoita zvepowerlifting? Zvakawanda zvatiri kusarira mumasure nenyaya yekuti paindaneti usingaoni nemamwe marules anenge apo pamacompetitions. Munogona kusara syllabus, muri kusyllabus rekumasure munogona kutoramba zvafana nekuti izvezvi frog jump munogona kuramba uchitoitisa munhu frog jump patraining but yakabuda musyllabus yakutonzi inokonzeresa mainjuries pamunhu. Saka zvinhu zvinodiwa kuti tirambe tichifambirana nenguva uye kuti tikwanise kuuploadawo mavideos achikwanisa kuti vanhu vamaone, zvinhu zvinotipawo exposure uye kuti tikwanise kupinda musociety kuti vanhu vazive kuti chinodzi wrestling chii, because munhu akangoziva kuti wrestler vanongotarisira kuva munhu uri violent munhu but titori vanhu vanodi vari disciplined. Saka knowledge itori weapon yakasimba kuvanhu. Saka chinodiwa kuti vanhu vaone knowledge kuti tipinde muvanhu. Mazuva ano topinda sei, hazisi zvekuti tinondongera vanhu door to door. Inyaya yekuti vanhu vakuwanikwa painternet muchisenda manhingi malessons wavo kuti vanhu vazive kuti zvakamira sei. Ngatitaure nezvekuti mataura nemachallenges mamwe amusangana nawo, pane mamwe amasiya, but ramangwana renyu mataura kuti makuda kusvika kuceiling. Saka pari zvino izvi ramangwana renyu rakamira sei? Ramangwana rangu rine kalaiti akasati kanyatsojeka, but kalaiti ndiri munhu uya unoti never give up, handiiti give up kusvika zvadi zvaita. Shuviro yangu ndeyekuti muno muZimbabwe tive negold medal rekumaworld strongest man. Muno muZimbabwe ndizoresigna zvana wrestling izvi ndapinda kuWWE. Tofanirwa kuva nawrestler wedu unenge ari kupi kuWWE. Ndisangova munhu wongoti ndogumira muno muZimbabwe muno muAfrica kuti timbotiwo kuZimbabwe tine wedu uriko. Timbotoenda kumaolympics tiuisewo mamedals kuti vanhu vazive kuti tiriko, kwete kungoita sokuti tikataura zvesoka tongotaura ndo sport kana kuti totaura zvecricket. Kune zvino inonzi mixed martial arts ndiyo yakaitawo sei? Mixed martial arts art inosanganisa vanhu vanoita maarts ese ecombat sport. Unoita wrestling, vanoita karate, judo, taekwondo, boxing. Saka tichizosongana ipapo kuti tournament neichitendera izvozvo zvese. Sezvamwe vamwe vanoiziva nekuti it's like UFC. Ndokuti chiriko UFC yamuona inana McGregor yaya ndo like mixed martial arts. Okay. Saka imune tarisire kuti muda kusvika iko? Muno tiri kutointroducer muno muZimbabwe. Kune course iri kutoitwa this month kutanga musa 21 mixed martial arts. Tiri kutotarisira kuti muno mabelts auye tinototarisira izvozvo ende zvinotobuda. Okay. Vangade kukubatsirai mushure mekunge taita interview inei maringe nezvimwe zvamataura zviri kuperevedza pazvikwanisiro zvokuti munatsotraina zvakanaka, vanokubatai sei? Vanokwanisa kundibata panhamba dzangu dzeWhatsApp dzinoti 0718 508 704. Ndichadzokorera zvangu nhamba 0718 508 704, kana kundibata paFacebook Mr Mat ina MAT 1T. PaYouTube vanondiwana vakati Mr Mat ina MAT. Instagram it's Mr Mat 3. Ndo pavanokwanisa kuti vandibate ipapo. Kana vachida kukanda pamaemails munokanda pajomuvingi@gmail.com. Imimi semunhu ari musport tina Minister of Sports Kesti Coventry akapinda nemazviri. Ndechipi chikumbiro chaminacho imimi kuhurumende kuburikidza Minister of Sports chamungati imimi vakutariseiwo pakuronga kwavo budiriro yemasports muZimbabwe, tisingangotarisa nezvebhora chete kana nezvenetball, but takatarisawo vanhu vari kuita zvepowerlifting izvozvo? Takatarisa pane zvecombat sport dai vamboti cheukawo because takanyanya kusara because kuti muti mwana ndi wrestler ezviti mutauro zve wrestling vanotongofunga kuti wrestling idrama,
but chinhu chitoriwo chinhu chinorarama sataida kuti vatibatsirewo kuti chidi tikwanise kupinda muvanhu tichipinda mumaschools nekurekruta vanhu tidzidzisa vanhu exposure ndio iri kushota kwatiri because hatikangotaura kuti wrestling musina exposure vanhu vasingachizivi chinhu. Your last words to the corporate world in terms of supporting you in anything that you want. Mashoko yenyu ekupedzisira kune vanhu mabusinessmen, maminers, mafama, vese vanhu vanokwanisa kunge vaine bag vana mbinga dzemuzimbabwe. Ya kwavari ndongoramba ndichingochema kwavari kuti chi nyaya yesponsorship mat ibrand ratobuilda mat ibrand rakura ende hatisi kudzoka sure. Ndiri munhu uri open kuti tishande tese, uyai tishande tese, mundisapotewo kuti chinhu chedu chidi chibude. Chero maadverts tokona kutomarova because zvotondishamisa mukoma wangu vamwe vanhu vachipa munhu advert munhu inoenderana nezvandinoita ini kuti munonzi brand ambassador wechicken ini achidya chicken iye asina kana kuvhurika. Munhu unodya chicken achidhonza magonyeti ndiripo, munhu unomwa energy drink kuti asimudze simbi uripo, munhu unodhonza geja adya tulops uripo, asi unoona munhu achiti brand ambassador umwe munhu. Saka uyai tishande tese tiite maadverts anonyatsokubata vanhu chaizvo tiinde ane chokwadi mukati noti kuita fiction. Kuvafana vechidiki vachiri kusumukira vangangove neinterest musport yenyama kuita vari kuda kupinda musport ndoti uyai tijoinane. Chinhu ichi chinhu chine future, chinhu chakanaka, this is a good profession, chinhu chine upenyu. Inini kuti ndisvike pandiri wrestling, kuti ndisvike pandiri ndizvo zvepowerlifting. Saka inini handioni chiri chinhu chakashata. Ngatiti no to gender violence because vamwe vanhu vanofunga kuti kana ndikava wrestler mainingi vachandiona kana kuti ningi uchandiona. Isi tinodzidzisa vanhu discipline kuti tive neramangwana rakajeka. Itori career iripo kuva wrestler, itori career iripo kuva boxer, icareer iripo kuva mujabhora. Saka kana watofunga zvinhu zvesport ngatichitorewo serious muno muZimbabwe. Ndichingowisha kumawarriors yedu dai Mwari akutarisirawo mawina vakomana. Tinotarisira kuti tine shure yekupinda kumaworld cup. Dambukai makumbo tozotangira ipapo kana madambuka mozodhonza rori yavanenge vakakwira nemukono shuwa kana vakawina. Ndinovadhonza kutendera tauni yese ndakaruma nemazino, ndinodhonza chaizvo because mwoyo wangu haufari chaizvo. Ini chinhu chinotondigwadza ndoona vamwe vanhu vanenge vachiti mawarriors inini zvinhu zvinondibata. Kudya kwavakatoita neghana kuya kwakatondigwadza zvekuti chero sadza haripindi because chinhu chikangonzi chakuva neflag yekwedu chete zvakutondibata. Tinotenda mukoma Jonathan Muvengi, the strongest man in Zimbabwe. Tinokutenda chaizvo, not the strongest man in Zimbabwe in the world. Inyaya yekuti ndiri kushota exposure because ukatarisa paGoogle hakuna umwe munhu akambodhonza gejo nemazino achirima, but ini ndakazviita muno muZimbabwe. But nenyaya yekuti handina mari yekuti tikwanise kuti tipinde paGuinness Book, but marecords ndakaribreak akawanda. Hakuna wakambodhonza magonyeti nemazino rine load asi ndakazviita. Hakuna akambodhonza chigoods train nemazino asi ndakazviita. But inyaya yekuti mukanditi in the Zimbabwe murunitorera pasi in the world. Aiwa muchandiregerera in the world. Aiwa tinotenda nokuti pamukana kuti titaure nemi pano paSly Media TV. Maita basa, thank you so much. Tinokutendai. Imi ndimi coach wa Jonathan Muvengi, the strongest man in the world. Makasangana sei? Va Jonathan Muvengi tangosangana nawo as a client vachiuya kuchina ndo patakasangana nawo. Okay. Muchivatarisa pavakatangira nepavave iye zvinezvi, chii chamakanyanyoshanda pavari chinoita kuti vakugona kubudirira mabasa avanoita? Chandakashanda nawo chakanyanya totangira kufitness kuti mwiri wavo mukudhonza kwavanoita vange vaine fitness inokwanisira kuti vadhonze. Ndo zvizhinji zvandakabatsira nawo handiti nekuencourageana physically pfungwa yekutanga gym ino inonzi Lions handiti ndizvo yakatangwa yakauya sei? Tikangoti maybe
ngori calling yakaita kuti zvitange wamuputsa ndiye akatanga chitiko ichochichi handiti chinonzi Lion Gym. ndopatiri kuti imimi zvaita sei kuti muzoti aiwa rega maingozvifarirawo here secalling kudai kana kuti just a business venture or chii chakatangira chimwe? Ndichikura tapedza form 4 munongoziva unofoira mubereki wekuti takosi tachi so takatangaita zviti makanika but friend yangu yazonditi akatimboite zvekusimudza masimbi tatakaonda zvisingaiti so mamakaondereka kuti mamuri vatete saka ndiyakataka kundipinza munhau zvekusimudza masimbi anonzi Brevington muzanenamo so tichisimudza mumabackyard mune muri mudzimba muchingoenda muchisimudza ndo mukutanga kudevelopa chido chekusimudza masimbi ndobva tatenga tumadambos unoziva kana uchifarira chiro pandanga kushandisa tumadambo so nekwakwaya nekudzidza kana nichiita kuchimekaniki tainama tichiita sese so ndakazotora skill yaya ndichiona mamachines patanga tichiita zvegym ndakutanga kunama from there so ndaizoita ndiri kumba then ndichigadzira zvimamachines nchibatanidza nchigugula nchibatanidza from home then manazoona turn-up yevanhu kuti vanhu vari kuzvifarira zvinhu vachiuya kumba vachiuya pamba saka ndongona kutorarama kuburikidza nechivinhu ichi at same time nekuda chinhu changu kuti ndive ndirarame nacho ndo pandakabva ndachinja zvinhu zvandandinazvo zviabva ndazvipenda kuti zvikwanise kuti kana ndakuzoenda kuvanhu zviri pamba zvezvangoita kunga inenge then batapenda ndobva ndaenda neplan yangu nefriend yangu kuti onaka tauda kugadzira chinhu tiite sei tirarame zvanzi pakanaka toita kupi taigara mumatafara mugeto ati manje kuti tiestablishire mutafara tinongonotadza kurarama because hatikwanisi kuchajawo zvokuti vanhu vanozotipa income totenga mamachines because gora tatina ranga riri kuzoti tifananewo nemamwe majeans ari intown saka hatizokwanisi ndobva tatsvaga location ari mudhuze nazimu rana Damafos ndobva tazoona kuti Damafos ndinani because hamuna any gym irimo because musimire pane yanga iri Samora tikati at least tikauyo tichitanga kugadzira zita imomo ndobva takauya muDamafos tanga inonzi Lions Gym. Interesting. Yani makore mangani Lions Gym? Izizi yani 5 years. 5 years. Sa ndizvipi tiri kuona kuti equipment iri muno makapfurira mberi nekunama mega here kuti isvike kuti muzove neequipment iri muno? Ndinotopfurira mberi ndichitonama kuti zvirambe zvichienda. Shungu yenyu pasina zvokuti muri kunama mega imimi manga muchida kuti zviite sei? Shungu yangu ndeyekuti ani muri muno kuti kaplace kadiki so patakamboaplyawo macancels trip Holland vanenge vasati vatipindura vanenge kuti hatinawo land chichichi asi shuwiro changu ndeyekuti vakatipo land yekuti one you can cater for the people at the same time tine shuwiro yekuti tinovhura awarehouse yekutogadzira mamachines from local ndo shuwiro yedu yekutanga to have proper land yatinokwanisa kuestablisha Lions Gym. Saka vangade anokwanisa kuve member yegym ine munhu akaita sei? Isusu vanenge vatete sesu so tinobvumirwa vese anototenderwa because ndo kunotangira vanhu hapana munhu anotanga akasimba munhu anotanga akatori muslim saka tinoti munhu wese ngaauye kuti uve member yedu tozokuchinja wauya kuti uzoonekera kunze. Zvakanakire chii kuti munhu agara achiexercise? Zvakanakira zvakawanda ungava utano hwako zvirwere tumwe tunotizana bp shuga tunosuppresseka at the same time physically kuoneka kwako unenge uchapiwa zvakanaka confidence paungava kubasa ungava unenge uchionekera zvakanaka at the same time sport you can earn a living nayo. Kana kune munhu angade kukubatsirai kana kuti ada kujoina gym ino anokuwanai sei papi?
anogona kuuya paLions Gym Dama Falls phase 2 mahome industry kana kuti pafone number 0775 146 562 kana kuti 0777 896 816 ndo number dzatinokwanisa kubatira because mumwe anda kutrainerwa kudzimba, so pari pafone tinokwanisa kubatsirana. Jimmy notone ma 1-on-1 hapana chichitamba Prophet Dombo aiwa hapana chichitamba 1-on-1 umwe akwanise kuuya kune kwakazara vamwe anda kuitira from home, saka tinokwanisa kuenda toita tobatsirana ari kumba, umwe anenge aino imwe condition isingaite, so tobatsira kumba. kukana kune mumwe ari kumba zvake ane gym yaakambenge aseta asi haana kuzomboishandisa pamwe ari taya achemberawo, kune vakadaro munotiwo kudi kuti muwedzere zvikwanisiro muno? Kana vakasununguka vanouya vachitipawo towedzera machines zvoita mberi. How does it make you feel to work with the strongest men in the world, vanova mukoma Jonathan Muvengi? Chekutotanga kutotangira pamuri because ndakutokwanisawo kubudawo paSly Media. Dai yange ngori Lions isina Mr Muvengi, dai ndisingakwanisi kumwe ndichibuda, so ndo chimwe zvezveno kuti kushanda kwatikuita nawo pasocial media takwanisa tichionekawo as Lions Gym, same time takwanisa kuonawo identify nesport kuti kune sport yekudhonza, tatangojera kuti weightlifting is about kusimudza maweights, zvekudhonza tatisingazivi but takuonawo from Mr Muvengi. Mungaencourage vanhu vasingauye kugym nemutoo upi kuti mutipersuadewo kuti isusu tinongomuka takarara gore rese no kana exercise yedu tinoita kata kudya chita maweightlifting emusova chandingakukwanisa ndechekuti munhu wese amunoona akasimba akatotangawo ari muslim, saka kuti umotivateke tinokuratidza mapictures before and after, uchiona kuti munhu anga ari muslim zvesure but pari zvino aiwa akura chaizvo. aiwa tinotenda. Mashoko enyu ekupedzisira kune vateereri vari paSly Media worldwide ndeyekuti chii? Mashoko ako ekupedzisira ndeyekuti weightlifting iprofession inodawo masponsors, kusimudza simbi is a profession, inodawo masponsors vanoisa mari kuti vanhu vakwanise kurarama, so at same time fitness kumba ungawachi you can do it kuti ukwanise kurarama, ukwanise kudyawo mari yako zvakanaka usingafemeri usingairisi, so vanhu ngavapinde into fitness zvakanyanyisa, be it professional or just for fun or kungorarama ukwanise kurarama. Thank you so much for granting us an interview on SLY Media TV. There you are, wonderful viewers on SLY Media TV. Thank you so much for watching this live broadcast. We are at the Lions Gym in Dama Falls in Rua. And like I said at the beginning, do not despise humble beginning. But however, you have heard it from Mr. Dombo, the coach who is here at Lions Gym and the person who owns this gym. As you can see in this gym, there are a lot of things that are needed for it to be a professional gym, so that it can accommodate and also continue to train people who can lift the flag of this country high. So the appeal is what we have heard from Jonathan Muvengi, and also the strongest man in the world. The appeal is continue to sponsor these guys so that they can continue to lift the flag of this country high and take this sport to greater heights. This is a challenge for you. Here is where the strongest men came through and also lift the flag of this country high in Iran. So there is need for you to come on board and help them seek sponsorship so that they continue to lift up this sport. Remember to like our page and also share this broadcast to those that are in the habit of lifting up weights so that they can be encouraged by this video. Thank you so much. Continue to share and like and follow this page and subscribe to our YouTube channel.
My name is Sylvester Tafumane. Thank you so much for continuing to support us on Sly Media by just liking and following